vatariri veSly Media TV. Panapa ndipo patinokupai nyaya dziri kupisa munharaunda matigere. Zita ndinonzi Robert Simbarashe Zvidza. Nhasi uno tashanyira nzvimbo yeStonehurst Farm kuSomabe. Uko tiri kufambira nyaya yemukomana uyo akanyura mudhamu riri kupurazi ikoko. Tafambira vagari vemunharaunda kuti vatipewo zvavanofunga nenyaya iyi. Asi zvizhinji zviri kubuda vagari vemunharaunda havasi kufara. Ngativanzwei vachitaura nhuna dzavo kune vanhu vari kushanyira nzvimbo iyi vachiita zvematare kana kuti zvechipositori. Ini ndinonzi Susan Chenge, ndiri paplot number 1. Ndiri padhuze nedhamu rine mukomana wakafirapo. Madhamu awa akangobatana nerangu. Akava kechitatu apa madhamu awa vachivuya vachiita zvehove, zvenjuzi, vanokanda ana shuga, mazvibuku, chingwa, masiwiti, hove. Vakavona vana vanovadaidza vovakoka namasiwiti. Munongoziva kuti vana vaduku vanoda zvinonaka, vanoindapo. Isu tikavatsivura unokwe madhamu hazi enyu, asika voperera mudhamu. Mongoziva kuti uchifa nemvura kwakaoma, kufa uchiita sekunei wabatiwa negarwe, izvo wazvivuraisa, unenge wamwa mutoriro. Asi toita chinyunyuto, kovuya vanozviti tiri venjuzu, tiri ana mbuya. Aiwazve, kochiitai zvakanaka, hazvirambidziwi kuti tiite zvedu zvechinyakare. Tinozvida chaizvo, asi hatiri mei. Ngatiregei kukwera tichiridza ngoma tiri mugomo. Hamuoni kuti munopedza hunhu hwedu here? Isu tiri makaranga veduwe. Ndakachema ndokwi, mai ava vava navana vaviri. Chindimudzai izvozvo ainda mai ava vachabatsigwa nani? Hapana, hurumende ingayamure vanhu vanonozvikanda mudhamu. Hazvina kunaka veduwe. Ngatirimei. Ndiri pano paplot number 1. Asi pakasiiwa vanhu navarungu, ndikavaganhurira kwavari. Havana kana chinyunyuto neni. Chinyunyuto chava chavanhu vanovuya kokanda zvinhu mudhamu. Makambovonawo dhamu risina juzi roi, munhu watogwa nejuzu. Munhu wakahwitigwa, wakanga akadhakwa, vavata vachirova ngoma vachiita gwerure, asi chionai wakafa. Taruza. Kechipiri chandingataure, vanhu vanovuya kofira muno havasi vemuno muarea yatiri. Vamwe vanobva kuGirinara, vamwe vanobva kuwadzana, vamwe vanobva kutongogara. Ndivo vanovuya vakabereka zvinhu izvi vachikanda mumadhamu. Vatinavo muno vandakakomberedzana navo, aiwa, hakuna wati afira mumadhamu. Vanovuya ndo vanovuya kozvibisa nzvimbo yedu yatigere. Ndinokumbira veduwe kuti kana imwi vechiduku yuti tichanokumbiravo zano kuna vamwe, kavangovona vanhu dananai tikombe tivone kuti wapiwa mvumo nani. Nokuti musi wanyu kugwa hatina kudoinda kumanda, takainda kovabetsera achiburutsiwa. Ndinoitwawo Dr. Elnyat, ndiri efama as well. Ndiri mugari wepano, ndine plot yandakapiwawo nehurumende. Saka kune madhamu akati pano, iri riri muStonehurst, ndo rinoteurira kudhamu redu riri muUnited. Saka chiitiko chakaitika panoperera Stonehurst nepanotangira redu rekuUnited Dam. Generally vanhu vanouya vachiita chivanhu chavo munomu icho chinosanganisira iwo manjuzu
Either vanouya voitira mudhamu iri restonesi riri panapa kana kuti vanotenderera nekuko kusere kana kuti vanouya vopinda vodini. Ndingatiwo sevanhu vanobva kuvanhu vanoziva the traditional practice in Zimbabwe, zviroda kuratidza sekunge vamwe vacho nzira vanenge vasingazizivi dzekusvika panzvimbo vachiitira chivanhu. Ipapo ndo pandiri kuona kuti kunenge kune dambudziko guru, nokuti kana uchisvika panzvimbo unofanirwa uchida kuita chivanhu panzvimbo iyoyo unofanirwa kuremekedza zviripo, unofanirwa kusvika zviri pamutemo. Kana usingazivi wodzidziswa kuti area iyoyo inoda kuti ufambise zvinhu nenzira yakadai yakadai. Saka vazhinji vanongouya vachienda vachipinda vachibuda vachingoenda vachipinda vachibuda, vamwe vanouya vachirasirira. Izokurasira izvozvo ndo zvinonetsa. Saka pachiitiko ichochi ichi ini ndakazofonerwa nemumwe muvakidzana achinditi kune munhu anyura kudhamuko. Ndikatozokasika kuuya kubva kubasa. Munhu uyo ndikaweza kubvunza kukanzi ameno anga amwira akati akutsva achibva apinda mumvura haana kukwanisa kubuda mumvura. Akanyura zvakandinetsa kuti zvakafamba sei. Hachisiri chiitiko chekutanga, mumwe akatofira panapa, handitopona papamutero ipapa vauyazve vakamwira. Mumwe murume unguru vamauko akauya akatadza kubuda ipapa, mumwe akatosevhwa nevanhu vaipfuura pano. Saka zvinhu zvacho zvinotinetsei. Vamwe vakafira kune rimwe riri uko vaviri ndofunga. Saka I think iroro dambudziko rokuti vanhu vanenge vachitsvaga nzvimbo yokupira yekuita zvese asi zvine mutemo. Zvinonetsa kuti kunyange wakadhakwa sei, wakadhakwa zvakadini, wakwanisa kusvika kunoko wotoridza ngoma wopinda mumvura sei papapa wotadza kubuda, kune vamwe vanhu vaunofamba navo votadza kuti vakubatsire. Pamwe ivo ndo vanotsananguro yakanaka. Vanhu ivavo vanoda kutsvakwa kana muchida kunyatsonzwisisa. Vakazoti zvaitika vakazoedza kumirira kuedza kuita zvokuridza ngoma kurindira kuti pamwe munhu uchabuda kana atorwa nenjuzu. Asi zvinenge zvakaramba hazvina kuitika, akazongobudawo afa. Saka I think tine urombo nekurasikirwa neupenyu nenzira iri nyore. Asi gurudziro hangu iyi handingangopa nekuti kana vanhu vachifambira chivanhu chechokwadi chatoziva ndechekuti munhu unofanirwa kukumbira. Kana kunyange usina kukumbira kwatiri, kana uchida kupinda mumadziva pane mutemo yacho yatakadzidziswa isu kuti munhu unokumbira, unotanga wakumbira varidzi venzvimbo usati wapinda mumadziva. Ndo zvatinoziva. Ini ndoitwa Isawo Mutero, ndiri munhu anogarawo muStonehurst Farm muri muSomabhe, mudunhu reSomabhe. Saka vanhu vanouya kunoku vachiita zvinhu zvavo, zvikaranga zvavo, zvikaranga hazvo hazvina kuipa, asi chakaipa zvimwe zvavava kuita zvokunyangadza nzvimbo. Vari kuuya nemasaga nembatya vachidii vachirasa, vachikanda nyama chaiyo inokandwa mumadhamu imomo, zvokuti madhamu acho anyangara. Zvino hayo mvura yakawanda hazvionekwe, asi ikangodzikira chete zvakuonekwa. Saka ndo dambudziko rimwe ratinaro iko kunoko. Saka dai zvapera chivanhu toziva kuti chakagara chiriko, chivanhu chiriko chaizvo makore nemakore tichiberekwa taiziva kuti chivanhu chiriko. Asi zvino vanhu vakutora advantage, vakutorera vanhu mari dzavo vachingouya navo muno mumatunhu atinogara isusu, vachitora mari dzevamwe vanhu vachivashandira sei vari kushandira zvakanaka asi zvisiri zvakanaka. Saka ndo dambudziko hombe ratinaro kuno. Mukatitaurirawo here chiitiko chakaitika kunoku musi wesvondo kuti zvakafamba sei, imi semaonero enyu chii chakakonzeresa? Chikonzero pane zvinhu zvakaitika, vanhu vakauya ivo manjuzu ava vanoti zviti manjuzu.
mumwe wavo akanga akadhakwa akamwa doro rakanyanya, saka akapinda mvura achirambidzwa nevanhu. Pakutanga vakamurambidza akazodzokorora futi akapinda futi mumvura futi kuti achibuda manje imomo zvakaramba akatadza kubuda nenyaya yekuti anga akadhakwa, simba haisisina, aimva anyura zvachose. Asi kuti vanhu vachimununura vakutyawo kuti pamwe kune zvikaranga zvimwe zviri kuitika, vanyumva vatya kumununura. Saka ndozvakaitika izvozvo. Imimi munoionawo sei nyaya iyi yezvakaitika kunoku, ende sevagari venzvimbo munotiwo kudii nazvo? Isu sevagari venzvimbo tinoziva kuti nzvimbo inoyera. Vanhu vakauya vasina kukumbira kune vanhu varizive muno. Isusu tisinoziva zvikaranga zvesidu zvemuno, asi havana kukumbira, vanongopinda chete voita zvikaranga zvavo. Saka nekufunga vakatangirwawo nezveimomo mumvura imomo. Vamwe vamunogara navo vari kufara here nemaitiro aya? Vese vari kushushikana zvikuru, ende hakusi kutanga nhasi, kune vamwe vakashayikawo futi mumadhamu iwaya. Saka vanhu vese tiri kushushikana zvakasimba chaizvo zvokuti dai dambudziko iri ratipfuurawo varegera kuuya kuno kumadhamu kunoku. Asi vanoita zvikaranga zvavo zvakanaka vachitanga vakumbira, aiwa tinobvumirana navo. Saka rufu urwu rungave rwechingani kumazuva makore aderekedzana anaya? Tinoti tinoziva vanhu 4 vakashayika mumadhamu iwaya, ndo vandonyanya kuziva inini. Kuuya kwandakaita 2002 kusvika zvino vava vanhu 4 vandinozivawo. Ini ndoitwawo Mai Stephen kana kuti Angela Game. Nzvimbo ino yedu yanyanya kunyangadzwa stereki nemapostori nevanhu vanoita zvemanjuzu. Vanhu vazhinji vari kuperera kunoku. Uyezve nyangwe takada kuti tidzinge vanhu ivo vanouya vanobva kunze, havasi vemuno asi vanotobva kumarokesheni. Vanhu ava takada kuti tivadzinge, isu hatina masimba, vanoti tabhadhara kune munhu atenge tabhadhara mari mugomo. Saka ipapo toda kubatsirwa kuti mvura iyi ndo yatoshandisa, ndo yatinomwa, ndo zvese. Munokandwa machira, munokandwa zvakasiyana, vanouya vachibheura ropa. Kana iyo manjuzi acho zvinotinetsa, iyo manjuzi anoita na8 o'clock dzeusiku, kana na10 na11 vanenge vachiridza ngoma usiku mumadhemu takaterera. Saka ipapo toda kubatsirwa. Tinoona masaga akakandwa, izvo zvanenge nhunzi dzichitera, tisingasazivi kuti zvii zvakandwa mumadhemu. Mvura yakaserera, vana vanochekwa nemabhodhoro, vanokanda zvinhu zvakasiyana siyana. Saka isusu toda kubatsirwa neZimbabwe kuti kunoku kunharaunda yatigere inoyi zvibhanwe zvemanjuzu kumadhemu atiri anaya. Uyezve vanhu vacho vakanyura vakafira madhamu, tisu tine dambudziko, tinorara takavarindira. Wabhadharisa mari vayevai havavuye kuzorindira vanhu vavo. Saka ipapo toda kubatsirwa zvibhaniwe tisunungukewo munharaunda ino yatinogara. Right. Inini ndeitwa Timothy Musvaire, ndiri mugari wenzvimbo ino, ndiri muStonehurst plot number 4. Zvakaitika munhau iyi takanga tisipo zvedu asi takazongosvika zvaitika. Tichisvika takangonzwawo ngoti mukomana akangosvika pane vamwe vakanga vari padziva vachiita zvavaiitawo zvechivanhu zvavo. Iwo ndokubva angoti rega ndiende, ndiri kunzwa kutsva. Ndokubva aenda akasvika pane vamwe vakanga vachiita dare ravo vari mumvura, akatora doro akanwa, akabva apinda mumvura, akabva asvima adzoka. Apakazodzoka kechipiri ava vaita dare ravo vapedza, ndopaakazoti inini ndoda kumhanya mumvura. Zvakanzi kwete, imbomira zvokumhanya mumvura. Isusu dare redu ratinaro pano haisati yakwana nguva, tichatanga na3. Saka ngatimirire nguva dzatinosumira kunzi titange chidare. Uye akaita zvenharo akamhanya achisvika mumvura achibva atanga kupinda, asi nguva diki diki ndopaakazooneka kutoshevedzera kuti ndakukumbirawo rubatsiro. Ndo manyurira ayakaita. Zvinova zvinhu zvakabata munhu wese akanga aripo. Sesu vanhu vanogara nzvimbo ino zvakatibata nekuti zvinhu izvi zvagara zviri kuitika, uye vanhu vari kuuya munzvimbo inoyi vanhu vari kusvibisa mvura,
wachiita zvinhu izvozvo asi vari vanhu vanenge vachibva nzvimbo dzakasiyana siyana. Saka tainga tichitokumbira kuti kana pane imwe nzira inoita kuti vanhu ivavo vasange vachinyanya kupinda mukati matiri vachiita zvavanoita zviri kunze kwemutemo ive inoshandiswa kuitira kuti zvive zvinotisunungukirawo kuti takaona munhu achiita zvekumadziva tinenge tisina kutyira kunyanya kwatinenge tichiita kuti kunogona kuzonge kune dambudziko sekuitika kwakaitika izvi. Uye zvavari kuita zvokuti vanouya vachisiya mabhodhoro emawaini, zvigubhu zvemasupa, machira nehembe dzewafi nezvimwe zvakasiyana siyana zvari kuuya vachikanda mvura, zvinhu zviri kutotistresa nekuti kana tichizoona panodzikira mvura paya zvinosara zviri kunze zvokuti pamwe pacho unotombovhura kuti asi pane munhu here, nekuti chine chingori chisaga chakangoreba uchishayaudzwa kuti chine chii. Saka zvese izvozvo zvaifanira kunge zvine danho raitorwa kuti zvinge zvinomiswa zvoitwa newane mapepa ekuti zvinhu izvi zvinge zvichionekwa kuti munhu ari kuziva zvaari kuita, nekuti vazhinji vari kuuya kunoku vanhu vari kungotiwo wane midzimu yekumadziva, wane midzimu yakasiyana siyana vachiuya vachibata basa iri. Saka sevanhu vanenge vachizviti vari kutungamirirwa nemweya tinenge tisingazokwanisi kuti tivadzivirire nekuti tinenge tichiziva kuti chivanhu chakagara chiri matiri. Saka tinenge tichingotevedzawo ngoti sevanhu vari kutevedza chivanhu vari kubatsira mhuri dziri kubatsirwawo dzinenge dzine matambudziko. Saka taikukumbirawo ngoti zvimiswe kana zvichikwanisa kunge zvichimiswa poita danho rinotorwa rekuti wane mapepa vanoziva kuti wane midzimu yekumadziva ndiwo waite basa rekumadziva, nekuti hatisi kuti vasauye asi ngakuve vanhu vane kodzero yokuuya. Ini ndinonzi Pelagia Hamandishi, ndinogara kuno kunzvimbo yeSneakworld. Kunova ndiko kwakaitika dambudziko rekuti pane mwana akafira mumvura mazuva mairi matatu apfuura iyayaya. Ndakaona kunge dambudziko riri kuitika nderekuti pari kuuya vanhu vakawanda, vamwe vacho vanouya vachiti mapostori, vamwe vacho vanouyawo vachiti vanoita zvechivanhu, vamwe vari kuuya vachiti vari kuita zvemanjuzu. Saka isusu hatichaziva kuti zvichagadzirisika sei, because mvura iyi yatinoshandisa iri kuiswa zvinhu zvakaipa, tsvina, vari kubva zvine zvimwe zvinhu zvekuti vanenge vachingorasira mvura imomo vachizonyikana mvura muye zvichikonzeresa kuti vana futi vemuarea munomu pane vamwe vanouya nezvikafu chaizvo, zvimwe zvakabikwa zvimwe zvisina kubikwa, vachisvika vachikanda mvura vachiti vari kuita zvemanjuzi izvozvo. Vana vedu vari kuteera zvimwe zvacho vachinonhonga vachidya. Saka hatizoziva kuti zvinenge zviri safe kuvana here kana kuti zvinogona kuzotipa dambudziko nekuti vana vanenge vachidya zvisingakodzeri kuti vadye. Kozoti vanoita zvekubhadharisa vanhu vachiti ndivo ndavauye kumvura, ivo vanenge vari kuroad uko kumakomo kwachivabhadharisa mari dzekuti vauye vapinde mumakomo, then vakabva kumakomo kuye vakuuya kumvura kuno kundokwavakuya vachizosvitsa pakuzopedza upenyu hwevamwe vanhu. Saka zvinhu zvinongotishungudza zvinototibhwa nekuti mvura iyo ndoyatinoshandisa isusu kuno kwatitorina kana zvibhorani. Saka mvura iyoyo ndoyatakatobhesa nayo. Saka kana nyaya dzinombobuda dzekuti makolera chichichi, saka tikutotya kuti nezvavari kuita mvura yedu vari kuisvibisa tinopedzera tabatwawo nezvirwere zvakaita seizvozvo. Kupa nyaya yemukomana wokunyurayo imimi munoionawo sei? Ndipewo divi renyu. Pakunyura kwemukomana uyu ndingati zvangu matsanangurira ari kuita vanga vari panzvimbo panguva yacho iyoyo, vari kuti mwana uyu anga asina nguva yaakazosvika pakunyura, anga asina kusvika panzvimbo paanga achifanira kupinda iye. Vari kuti akazobva kune rimwe boka rake raanga naro vanga vasati vatanga zvechivanhu zvavo, iye ndobva aendawo kune vamwe vanga vagara vakawana vari pachiita zvemvura. Nanzi ndobva atanga kumupa doro, anwa doro daro akudzoka uku ndobva akazongojamba kwakubva apinda mumvura. Saka hatisi kuziva kuti mudzimu here wakamuuraya kana kuti ndizvo zvemanjuzi izvozvo here kana kuti ndiko kudhakwa kwaangaita, hatichaziva, hatisina ansa chaicho kuti mwana uyo chii chakanyanyotsoitika chaicho chaicho. Asi zviyera kaizvi zvemunzvimbo munozvinzwisisawo here, mune zvitendera here izvo zvemunomu zvakambomira sei? Munomu ndingati kubvira kumashure makare kare kwanga kune masvikiro akaita senge zvakaita vana sekuru mushore, vaiita nguva yavaita zvekupira midzimu yavo nguva yekunoenda kunopera kwegore, vaibika madoro avo vachiuya kumvura kwacho vachiomberera. Asi kubva pakazonzi nzvimbo dzakatorwa nehurumende dzadzemahovheti chichi, ndo pakatotanga kuti ngoita manyama mire nerongo, nekuti munhu nemunhu akungoya achingoita zvaanoda, mitemo yaye yechivanhu yacho hapasina chaiteedzera.
saka vanhu vakutongotyora mutemo nenyaya yekuti vanenge vachiita zvinhu zvakasununguka but vachivhiringidza chivanhu chedu. semafungiro enyu mungatiwo panogona pakaita kakutyora kemutemo here yemunzvimbo ino pane mukomana uyu? Ndingatodayira kudaro kuti panofanira pane kusakumbira kwavakaita, vanenge vane kakushora kavakaita midzimu yemunzvimbo iyoyo kusvikira zvazomira seizvozvo. Ndindonzi Innocent Nyoka, ploti inoenderera hanzvadzi yangu, ndiyo andogara nayo kunoko. Saka kunoko kunouya vanhu vakasiyana siyana vachiita zvemashavi, zvemanjuzu, vamwe ndevechechi vachinyikana mudhamu. Vanouya vakatakura mawaini, maviceroy, vamwe vanoti kukanda mudhamu imomo. But chinoita kuti vase vakanda, kuno vamwe vagarewo kunoko vanoda hwawa. Vanoti vachingobva voenda ipapo unonyukura mabhodhoro aya vachinwa. Vakutazoita noise kumashopa bhozi vanenge vadhakwa. Pane mumwe akatomboya nembudzi nobva aisungira 100 US yanga yakasungirwa user. Saka pakaona 100 user vanhu vaipfuura vakabva vamhaisa mbudzi yavo vakaibata nobva vatora mari iya vakasiya mbudzi. Ko ichi chiitiko chakaitika musi wesvondo ichi munotiwo chiinazvo, muntipawo muono wenyu panyaya yacho? Ichi sikuona kwavo kuti dei hurumende yangu kwanza kana vaparks vaide vachipota vachitenderera vachidzinga vanhu vanopinda madhamu kana vasina mvumo. Bhozi hakusi kutanga kufa munhu wokutanga, kwakambofa mwakawanda mudhamu imomo. Saka vanhu vanongoya havakumbiri kana kuona kuti dzimwe nzvimbo vanobva kukuwadzana Glenora, vamwe vanotobva kuchitungwiza vanotanga vapinda mugomo vobva mugomo vozoya kuzonyikana mudhamu imomo. Saka havakumbiri kana vabvunza kuti kuno kwakamira sei, havana kasingazi nezvekunoko. Saka dei vachitanga vaona dzimwe nzvimbo zvati zviri nani. Ko zviyera zvemunzvimbo imimi sevagari vemuno zvakamirawo sei? Ine hangu vanotaura chokwadi handinyatsozviziva, but varidzi venzvimbo ndo kwaMushori ndo vanonyatsoziva kuti vakakurira kunoko ndo vanonyatsoziva kuti gomo rakamira sei. Kuda dei vachitanga vaona nokwaMushori pando yaudza kuti kune zviyera zvakamira sei kunoko. Bhozi kune mapako ekuti unogona akareba kana 100 meters ekuti unogona kubuda ukapinda panapa unobuda nekuseri uko. Saka mapako iwo achiriko nanhasi achiri kuyera. Saka vamwe vacho vazhinji vanoti vachimbonopinda mapako. Ini ndoitwawo Rutherford, asi vazhinji vemunharaunda vanondiziva ndichinzi Nyamasvisva. Ndingati takakurira munzvimbo inoyi, munharaunda inoyi kubva tichiri vadiki kusvika pari zvino. Nzvimbo inoyi ine makomo anoyera nemadziva muri kuona anoyera. Vazhinji vanouya vachiita zvechivanhu chavo, vangava mapostori, vamwe vangava vanoita zvechipfugamo, zvanangotsvuku zvanangochena zvechipfugamo zvechechi izvi. Saka vese vanoti vakapinda mumakomo, vashanyira makomo vachipinda mumapako maninga, vanozonopedzisirawo matare avo kumadziva, ndo vanova madziva anaya. Asi chikumbiro chiripo ndechekuti havazi vese vanova vakachena vekuti vanotanga vamboshanyira mumapako kana mumadziva. Vamwe vanongouyawo vanobvawo kure, vazhinji vanouya kuno kavasi venharaunda inoyi nekuti tine chivanhu chedu chatinotedzawo munharaunda yedu. Asi vauya vanongouya, vazhinji vacho havasume kune varidzi vanogara munharaunda kuti taiwa tauyawo tiri kutsvagawo kuti ase mbobatsirikawo munharaunda yenyu. Vazhinji havauye kuzosumawo, vanozoita zvinhu zvavo asi vanozosangana nemaincident akasiyana, ozoona zvichinzi kune anyura kune adi. Saka ipapo ndo pandati chikumbirisa kuti kana kune vaenzi vanenge vashanyirawo nharaunda inoyi, hongu vapotera uya kuzouyamurika, asi ngavakumbirewo kuti tauyawo kutsvagawo kumboshambawo vapwere vavo kana kuti varapwa vavo mumadziva ekwedu anaya. Mataura kuti munharaunda muno mune zvinoyera zvakawandisa zvinoitika. Pane here zvimwe zvatinokwanisa kunge tisingazivi, zvatisina kuudzwa zvinoitika munomu zvekuti zvinopa kuti kuno kunoyera? Ndinotenda. Chinoitika ndechekuti kuyera kunoita nzvimbo kana muri mumakomo. Makomo mune mapako, mune maninga, mune zviyera zvemo. Ndosaka uchitanga wasuma, wakumbira uchiri pazasi pechikomo kuti ukwanise kuti ase kuzopinde momo wayera wachena. Ndo nzirawo imwe chete nemumadziva. Madziva mune huyera hwemo. Sezvatinongoziyawo hauziye chiri pasi pemvura. Hatirarami nemvura izo, asi tinoda kubatsirwa nemvura yacho. Saka zvatisingaziyewo mweya iri pasiwo pemvura, tofanira kusumawo kune mweya wemvura kuti tauyawo tiri mwere, tiri vapwere,
tauyawo kuzoita se kuzoshambawo tibvisewo mweya yakapa ingawe jambo ingawe minyama. Mwakumbirawo kudaro mapedza kusuma mochipinda zvenyu moita se moshambana. Asi chikuru chandokumbirisa kana kune vanoita zvematare vauya zopedza matare avo kumvura ngavashande nemhepo chaiyo inovaudza nekuti tenge tichiteera gwara kuuya kumakomo kuuya mvura tese tichiteera tingati dzimu kana richinge rataura ndo zvinatofanira kuteedza. Kana wauyawo matenderwawo nemhepo kuti aiwa pindai mochipindawo. Asi kana muchinge mauya dzimu rati musapinde aiwa moita se moregedza kupinda nekuti ukapikisana nemhepo ndo inenge ichiona isi mese kuti hauoni zvinenge zvichionekwawo nemhepo. Saka hazvidi kupikisa. Ndongotsigirawo ipapo kuti chivanhu chiriko ngatiteedze chivanhu nemazvo kwete kuti kana uchinge warambidzwa kupinda mumvura nemhepo kana kuti warambidzwa kuita chakati nemhepo oti aiwa isi tagara tinongopinda mazuva ese oita nharo, ipapo ndo panenge pachizowanika matambudziko akaita saiyaya. Vatariri veSly Media TV, nyaya mainzwira, zvinyunyuto zvevanhu mazvinzwira, mubvunzo woti ko ivo vanobhadharisa mari idzi ndivanani? Ko ivo vanombouya nevanhu ava vanenge vamboonawo here varidzi venzvimbo kuti vapiwe mvumo? Nekuti kumwe nekumwe kwatinoenda kune mutemo yako, kune vakuru vanoona nzvimbo iyoyo kuti zviri kufamba sei. Zvinokandwa mudhamumu chingava chii? Mitumbi yevanhu here? Zvino vanhu vese vanetseka. Mushure mekunge tadonongora nyaya iyi, zvakwamuri kavatariri, munoti chii nenyaya iyi? Ngatiizei.